Saka mabasa achidhakwa zveshiva mfaro kwamuri. Aiwa takanzwirwa nyasha naMwari kuti tigosangana nembiri yevatumwa mfaro kwamuri. Chatakanzwa chipo chichidai kunotaura zvikanzi yeni ndakatumwa kuzovaka rudzi revanamati mfaro kwamuri. Vanhu vachafa vachienda kuzororo mfaro kwamuri. Vanhu vakatumirwa mbiri yemudzimunera havasi vanhu vanga vachimbonamata kare mfaro kwamuri. Zvikanzi ndakatumirwa vandakataridzwa vanga vakagara pachitubu pabhawa mfaro kwamuri. Zvikanzi ipapa ndipo pachabva vadare vako vaimbiri vese vanenge vachitakura basa mfaro kwamuri. Ndosaka nauro ndatanga nekutaura kuti Yesu ndisi tainge tichitonwa mfaro kwamuri. Saka ndisu vakanzwira nyasha kunzi uyai muzotera chipo chembiri yemudzimunera iye mumugofawo muchiwana zororo mfaro kwamuri. Mfaro kwamuri. Tichisvika kuMasowe ndakanzwa kuti kunana vana babavo vainamata kumakare kunyika yedu yeruwaniko mfaro kwamuri. Ino kubva kumushayo handina kumbonamata ataingonetswawo ndisu vana vanenge vachiita nharo. Chinzende tinonamata kuMasowe uchingoita zvekutodhonzwa kwazvo mfaro kwamuri. Asi ndakanzwa mbiri yemudzimunera ichitaura kuti kunana baba vaviri vakadai kunozviranga vakaita chirangano chavo vakaenda pamusoro pegomo vakanonamata. Hanzi chavainge kumazita hanzi Philip naJames mfaro kwamuri. Hanzi chavainge vachienda kunokumbira kumbiri yemudzimunera vaikumbirira nzira yakanga yarasika mfaro kwamuri. Mbiri yemudzimunera yakanga yakatsanangura kumakore avo mashanu avakanga vakagara padondo kuti rimwe nerimwe rainge rakamirire chii mfaro kwamuri. Handichamatondera hangu ose asi handinorangarira ndo handichataura mfaro kwamuri. Zvikanzi daivo vainge vachikumbira nzira yakanga yarasika kumarumwe zuro mfaro kwamuri. Yakanga yataurwa ikanzi vana baba vakanga vanzi vana baba handei padondo tinonamata mfaro kwamuri. Zvavakaenda padondo vakanzi mazuva matatu kumuteuro naivo vakateedzera mazuva matatu. Mazuva matatu apera zvikanzi aiwa masvondo matatu vana baba vakataiwa masvondo matatu tinotakura ndokurova masvondo matatu avo. Zvikanzi aiwa vana baba masvondo matatu apera zvikanzi ende kumwedzi mitatu vaita mwedzi mitatu vana baba vari padondo. Zvikanzi aiwa vana baba mwedzi mitatu yapera asi muteuro uchiri kuenderera mberi mfaro kwamuri. Naivo vakabva vatanga kutukana ainge achivatungamira akati iwe tine vana isu tine minda yedu inoda kunosakurwa mfaro kwamuri. Ndiko kupesana kwavo nembiri yemudzimunera mfaro kwamuri. Asi vakanga vaungana kuchirangano vakanga vakukumbirira mbiri yebasa kuti igodzoka pamusoro pezuva. Naivo vakakumbira nzira yakanga yarasika vakakumbira kudai nembereko kuti Yesu tigoberekwa mbereko mfaro kwamuri. Vakakumbira nemabasa kuti naivo mabasa agotakurwa agozadziswa pamusoro pezuva mfaro kwamuri. Amen. Ndachitaura ndikati vakakumbirira kudai mbiri yemabasa. Nekuti mukati membiri zvanga chasara vachinga chiprofita chokurapa namudumbu nemusoro mfaro kwamuri. Asi mbiri yemabasa ndo yavakadai kunotikumbirira mfaro kwamuri. Yesu tichiungana mukati meno nyika takanzwa mbiri yemudzimunera ichiimba ichiti makorokoto makorokoto vana baba ndimi makatakura kurema kwenyu. Makorokoto makorokoto vana baba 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 makatakura kurema kwenyu.
Ava ndinotenda nemimbi muparidzi ndainosvika nayo maridzi. Ndokuimba kwaidai kunotaurwa nembiri yemudzimunera. Tikanzwa minamato ichitakurwa kupinda mukati menyika, tikaona tsvimbo yatakaona ikazi tsvimbo yemabasa, mufaro kwamuri. Basa rainge richishongedzwa iyesu takaungana mukati mezuva ranhasi. Kunyangwe neno ndakatombobvunza ndikati tinongodzi nguva yemabasa, mabasa acho angava apiko, nekuti tanga tatoona vanhu vachitosvinudzwa kare. Tikati ko zvichapfuura ipapa zvinenge zvakaita sei, faro kwamuri. Asi chipo kuti tigotendawo nesu tinenge tichifamba hatina rutendo mukati mehana dzedu. Mwari ane nzivo nemazano akawanda, faro kwamuri. Tichifamba mbiri yemudzimunera yakauya, tikaenda kunonamata kurenje uko, tikadai kunozarurirwa naero denga, faro kwamuri. Kudai baba vanozivawo baba Johane kare vakauya vakazviratidza. Huru penya panyika, Baba Johane penya. huru penya panyika, Baba Johane penya. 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 huru penya panyika, Baba Johane penya. huru penya panyika, Baba Johane penya. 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 huru Penya panyika. Baba Johane penya. huru penya Panyika. Baba Johane penya. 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 Faro kwamuri. Amen we. Faro kwamuri. Tinotenda nemimbi muparidzi kususikidza nayo maridzi. Faro kwamuri. Takaona baba Johane vachidai kunozviratidza. Tikaona inozi dzaiuya dzichidomwa nemazita, dzichiuya dzichinoita mashiripita adzo dzichidzokera kudenga, dzichitaurwa ndakuona Ningi, ndakuona Peter, ndakuona vese vaiuya vachizviratidza. Faro kwamuri. Mbiri yebasa rakanga rakumbirirwa nevamwe kumarungezero. Faro kwamuri. Rakauya richidai kunoratidzwa pakati pedu. Faro kwamuri. Kudai nairo zuva takariona tose richitambiswa. Faro kwamuri. Kudai vakaenda kurenje, pane mucheche wababa achiti ndazviona menduru patakatanga kupiwa zuva rakapenyera pavanhu, naivo vakachinja neruvara kuenderana nemenduru dzake. Faro kwamuri. Nekushongedzwa kwatakaitwa nemenduru dzedu. Faro kwamuri. Faro kwamuri. Basa rakanga Baba
ndiwo ndakaita rombo rakanaka. Kune kufamba takasanganawo nevaidai kunokura chikokudai nevachena mukati menyika kufarwa akatotaura akati naiyewo hauna kurasika nzvimbo ine hamuri yerechideo vakuru vedu doko kubva maromans aiuya hanzi akaunganidza salvation army akataura nezana nedarikangara achitanga kuunganidza vanhu aiuya mugomo imomo matinoenda kurechideo hanzi maromans aiuya zvakare achita kudzokera kumashure kumadruzi nevamwe madzidedebhuri nemadzidedebhuri avo tikazisaka newo hauna kurasika farwa zviri kuzvitaurira kuti yesu tigobarwa rutendo nechipo chatigere nacho farwa zviri kunzi nembiri yemudzimu nera nguva ndo pasisina nguva yekurarama pamusoro pezuva yadai mwaka wamwari wakudai kunokwanira zviri kunzi ye michirurama ai pamusoro pezuva mururame mutarisa nenzira yekumabvire nezuva mutarisana nenzira yekupona farwa kwamuri zvikanzi nembiri yemudzimu nera kwadai kunoburuka murume akadai akabakatwa akashonga nguo tsvuku mufarwa kwamuri zvikanzi ndaona muchinaya suferi yekumusoro mudenga moto uchadai kunopisa pasi pezuva mufarwa kwamuri zvikanzi zvatinoona moto iri kudai kunogandama iri kunaya mvura ichinaya moto uchibaka usingadzima zvibvunze mvunzo mufarwa kwamuri zvikanzi mwaka wokurarama pamusoro pezuva ndo wadai kunoperera mufarwa kwamuri zviri kunzi yesu ngatiruramei titarisana nenzira yekumabvire nezuva zvikanzi gore rino makorokoto nekuti jorodhani iri rakasiyana nemamwe makore ose kufarwa kwamuri zvikanzi yesu takakomborerwa vadai kunorangana kuuya kunamato asi ngativevezve nemwoyo rudo tipoke nehama neshamwari mwamba uchiripo hanzi gore rino tese tikukomborerwa asi tichinge takomborerwa mwaka wokunamata ndo watikunzi tisavarairwa tisakanganwa nekuti mwaka ndo pasisina tose tinenge tagarika asi ndo kunopenderwa kwenyika mfaro kwamuri ndo mairi matatu andati